Pfumo reRopa, Chitsauko 4. Taona kuti pakagovanwa varanda munhu wose akaenda kumba kwake achifara. Zvino tiri kuda kuona mambo nomuranda wake. VaMunhamo vakanoiswa mumba mavahosi vakagara zvavo zvakanakisisa vachishanda. Pane zvomumba zvoga vaiva shumba chaiyo mukushanda. Ibasai ravaitadza kubvira musi wavapinda mumba mavahosi? VaHosi havana kuzoziva kuti chirongo chokutsime chakaita sei. VaMunhamo ndivo vaiita zvose, kukuya, kuenda kuhuni, kudzvura nokubika. Vakanga vasingadi kuona vaHosi vachishanda ivo varipo. VaHosi vaidiwa kwazvo nomurume wavo kunyange zvazvo vakanga vasina mbereko. Pamusana pokudiwa uku, vakadzin'ina wavo vaiti vane mupfuhwira kana kuti mudiwa-diwa. Mambo akanga asingambooni vamwe vakadzi vake sevanhu. Aida mukadzi haasati aita naye mwana. Mumwe musi vari panze vachiumba hari naVaMunhamu vakatanga kukurukurirana zvavo. Izvozvo Tanga akanga achitamba zvake ari panyasi naamai vake. Munhamo uri mwana akabva kumusha kune vanhu. Kushanda kwako kunondifadza chaizvo. Kubvira kuuya kwawakaita handisati ndambobata chirongo kana huyo zvayo. Zvino munoti mungaonekwa munhu mukuru muchikuya ini mwana mudiki ndiripo? Hamuone kuti zvinonyadzisa here? Wadarireiko mwana wedu werere? Vamwe vakadzi vamambo vaunoona kudai vaiva muno mumba mangu savaranda asi ndikakutaurira zvavaiita haungazvidi. Ini ndini ndainge muranda. Vakanga vasingadi nokutsvaira kwose. Mambo aida kuti vagare zvavo vasingashandi here? Achida kupi? Ndaitozvivanza. Dai ndakamuudza vaidai vakazviona. Asi somunhu mukuru ndakanyarara zvangu nokuti ndakaziva kuti makuhwa haavaki musha. Ndakati udza mwana odzoka. Nhasi vari kupi? Handiti vari munhamo? Vane musi wokutukwa handiti zvinogara zvichingopopotedzana? Zvavaingunokutaurirana kudai Tanga akabva aruvamba rwokuchema. Uyu mwana aiti tukanga twamusvikira ainge agarwa nengozi. Aibararadza zvokuti amai vake vaibva vatadza nokushanda kwose. Iye mwana wako anochemei kudai? Hamusati mamuziva, akanga ava nenzara anonetsa samare. Izvozvi kuchema kudai pamusana pokuti ava nenguva kubvira kuyamwisa kwandamuita. Rega kudaro mwanawe, pota uchiyamwisa mwana, basa hariperi. Unofanira kuziva kuti chawawana batisa mudzima haupi kaviri. Unoziva kuti uchazowana mumwe mwana here? VaMunhamo vakatora mwana ndokuyamwisa. VaHosi vakatanga kukurungira hari dzavo nechidzero. Vadzimai ava pakukurungira hari vaikundwa navashoma. Uyu wotanga zvaakarinzi zamhu mukanwa ndoke, zvose zvekuchema akabva ati pasi tsve ndokupfukira nomukaka. Vashe vangu imi, takanga tokwekweta mukaka zvokuti wakadzoka woti dhaka ndokubva hope dzatibata. Ndiye rororo nezamu mukanwa. Gara zviya ndanga ndichitaura nezvei? Manga muchitaura nezvevaranda vamaimbova navo. Hoo nhai, ichokwadi vakadzin'ina vangu vari munhamo pamusana pokusabata murume zvakanaka. Ini havandidi pamusana pokufunga kuti ndine mupfuhwira. Iye zvinenge zvine chinodaro, ndyire, haapedze zuva asina kutsika mumba mangu. Inga uri kungozvionera pamhuno sefodya. Chiona munhamo, ndiri kuda kukubaira zanhi. Ndaona kuti wakabva kumusha kune vanhu. Zvino ndinoda kuti ndikurakidze muti wokupfuwira. Iwe chete ndiwe wandinoda kuti uzive uyu muti. Ndichagodei iyeni munhu ava chirikadzi? Maiwee ndanga ndakanganwa. Iye gara zviya musha wenyu wakapisirwei? Ava vadzimai vakabvunza kwete pamusana pokusaziva asi pamusana pokuti vaida kunyatsozivisisa sezvinoita vakadzi vazhinji vanoda kuziva zvinhu nomwazvo. Gara zviya hamuna kuzenge mandipedzera nyaya iya. VaHosi vakaona kuti munhu haari kuda nezvenyaya yokufa kwemurume wake. VaMunhamo havana kuda kuti nyaya iyi ikurukurwe pamusana pokutya vaHosi. Vakafunga kuti vahosi vakaziva kuti mambo akauraya murume wavo pamusana pokuda kuvawana, hapangavi norugare pamusana peshanje. Chimwe chinhu ndechekuti vaitya mambo. Hongu zvazvo murume wako akafa asi unogona kuwanikwa. Iye ndambodarireiko kuti unogona kuwanikwa ndisingangoti unowanikwa? Ndinowanikwa nani? Rega kufunga kuti ndiri mwana mudiki. Ndava munhu mukuru handichabatwi kumeso. Unofunga njodzi iyi yakangokuwira zvako? Ndagara naNdyire ndomuziva. Ndyire handikuvanzire, akaipa. Apedza varume vavanhu achitora vakadzi vavo. Izvozvi zvaakauraya murume wako achatokuwana chete. Hapana chaunombogona kuita. Zvino dai uri munhu watoteerera zvandiri kukutaurira zvomupfuhwira wandanga ndichireva. Ukadzimara wauziva sewe uchiri mwana mudiki kudai, Ndyire anobva ava muranda wako hapana chaanozoitazve. Ndinoda kuti ndikuudze nokuti ndiwe munhu kwaye. Iwe ndiwe unozosara wodiwa kupinda vamwe vakadzi vose kana ndakuratidza muti wandiri kuda kuti uzive. Uri kuona ini handisisina upenyu hwakanaka ndiri munhu wendonda ndava pedyo nerufu. VaMunhamo vakavatisa tanga pasi pashure ndokuti, Ndiudzei muti wamuri kureva. Muti wandiri kureva kubata murume. Uyu ndiwo muti unopinda mimwe miti yose yomupfuhwira. Zvaunonzwa zvichinzi kune mupfuhwira kunyepa. Kana uchigona kubata murume chete anokuda. Murume wose kana uchimupa chokudya anokuda chete. Ichi ndicho chinhu chikuru pabarika. Kana murume auya nenyama, idya imwe uchiita chimukuyu chaunoisa muhari. Kana ukauuraya huku rega kuendesa yose kudare. Unosiya muhari nyama yaunoziva kuti ndiyo yaanoda sokuti chigaramanhenga, mitsipa, bapiro kana chikanganwa hama. Zvino kana abva kudare womuti, Baba vomwana, kasadza kandanga ndasiira mwana aka chipedzisai. Unomunzwa woti, Ndichidya sadza romwana asi ndinopenga. Zvino kana aramba womuti, Heyi nyama yatanga tasiya. Kana ari uya ane moyo unonzwa woti, Ndipei. Akadzimara adya waziva kuti pake pamuperera. Mangwanani vanhu vasati vamuka, unofanira kufumonamurira murume nechimukuyu. Anosara zvake oenda kudare iye aguta. Usamupe sadza nomuriwo. Masikati akauya kumba kwako, mupe chimwe chinhu chokudya kwete kumuburitsa mumba mako miromo yakasvava. Vakadzi vazhinji havazivi izvi. Unonzwa zvichinzi varume havadi kutongwa navakadzi. Kunyepa chaiko. Hapana murume asingatongwe nomukadzi kana mukadzi achiziva. Unofunga murume uchimuitira zvose izvi zvandareva angarambe kuteerera zvaunomuudza? Uyezve kana uchitaura nemurume unofanira kukwidza izwi kana paine chaunoda kuti akuitire. Asi ukaona kuti ave kuda kushatirwa deredza izwi kuitira kuti afunge kuti unomutya. Ukangoita izvozvo chete anobva anyunduma achifunga kuti unomutya. VaMunhamo vakambonyarara vachipishana nepfungwa mumwoyo mavo. Ava vadzimai vataura zvechokwadi kuti munhu agarisane zvakanaka nomurume anotofanira kuziva kumubata. Zvavareva ndakazviona zvichiitika. Vamwe varume vakawanda vanenge tsvimborume pamusana pokuita kwavakadzi vavo. Ndakaona varume vazhinji kwazvo vachideva nedzimba dzavanhu vachitsvaga hwahwa kana kuti sadza vachikwata sepwere. Izvi zvinobvisa chimiro chomunhu mukuru. Vamwe vavo vanoti kana paine kwavaenda vanobva vava museve waenda neuma nokuti hapana chinovafungisa kumusha. Handifungi kuti chinhu chakanaka kuti munhu aite zvose izvi zvarehwa navadzimai ava. Ambuya vangu vakandiudza kuti hachisi chinhu chakanaka kuti munhu womukadzi usiye nyama yaunoti ndeyemurume chete isingabatwi nomukadzi navana nokuti kujaidza murume. Musi waunozorega kumusiira anokurova senyoka yapinda mumba. Anodarowo kana warega kumukira, kumunamurira. Vakatizve kana murume asipo hazvifaniri kuti ubike zvinhu zvakanaka zvaunopedza iwe nevana usingadi kuti murume azvizive kana kuti kureva murume navana uchivaudza uipi hwababa vavo. Zvinoparadza musha nokuti vana vanozokura vave norusaruro. VaMunhamo kunyangwe zvavo vasina kuwirirana nezvakanga zvarehwa naVaHosi, vakanyarara ndokunyatsoteerera zvakanga zvichitaurwa nokuti vakati nechomumoyo hauzivi chinokubatsira. VaHosi vakanyatsotsanangurira zvebarika zvokuti VaMunhamo vakangoramba vakateerera. Vakati zvino voda kusimuka pamumvuri pavakanga vagere. Changamire akabva ati napo vhee. Akanga aine pfumo rake papfudzi achifamba somunhu anwa hwahwa pari pamusana penzara. Akagara zvake pamuti akazendama panyasi pavahosi vake. Vadzimai vakakwazisa murume wavo ivo vamunhamo vakangotarisa zvavo. Masikati mhuka huru. Masikati vadzimai. Ko, manoswerepiko nhasi kwatisina kumbokuonai? Ndanga ndafumira kunotsvaga gomarara remubvamaropa. Ko munoridii? Ndinoridii? Munei nazvo? Vanhu vavakadzi handizivi kuti makaita sei, munoda kuziva zvinhu zvose. Tati ndezvemhosvasvu nhai mhuka huru, tiri kuti tingonzwawo zvedu. Muchinzwa chii? Zvinhu zvavarume. Aewa, tanyarara, hatingazvizivi. Vanhu vavarume hamudika kubvunzwa navakadzi. Ko zvino madyei? Zvatanga tisina kukusiirai sadza sevanhu vatisina kumboona mangwanani ano. Tafunga kuti zvimwe madya kwavaHamundidi. Hapana chandamboisa mumukanwa, ndangomuka nenzara yangu. Kusvikira iye zvino hapana chandati ndaisa kumuromo. Kana pasina chamandisiira hazvinei. Ko munoti nzara yomusi mumwe inourayasu? Munhamo, domhanya mumba utore kasadza kaya kawanga wasiira Tanga, ukudubure muhari kana kuti muhadyana iri pamusoro petsaiya. Unowana muine kanyama kandanga ndichiti ndogobika manheru, wogocha wovapa vasvotonore muromo. Maita sei nhai vadzimai? Munoti ini munhu mukuru akadai ndingagoonekwa ndodya kasadza komwana zvamboita seiko nhasi asi ndava kufa? VaMunhamo vakaenda mumba ndokunotora sadza rakanga rarewa. Kakanga kasiri kasadza asi kutoti waiva mukonde wesadza wakanga wasirwa murume. Ndyira akaramba kwete pamusana pokuti akanga asingaridi asi pamusana pokunyara zviuya zvakanga zviri navahosi. Mumba mavahosi ndimo maitoponera pamusana pokuzondana kwavakadzi vake. Zvavakauya nesadza VaMunhamo vakaona kuti munhu ari kurida ndokubva vati, Idyai zvenyu sadza nokuti Tanga akadzimara akotsira haazoda kudya. Changamire vakageza ndokudya zvavo. Pavakangotanga kudya sadza, vahosi vakabva vasvingudzira VaMunhamo vachiti, Munhamo, kana wapedza zvauri kuita, wotokonora nzungu dzedovi, ini ndichambonotora ivhu riya rehari randakachera marimwezuro. Dai mambo aiva mukomana, aidai akasvetuka nekufara. Kuenda kwakaita vadzimai ava kuvhu kwakabva kwawirirana nezvaiva mumwoyo make. Tose tinoziva kuti gudo rikasara riri munzungu rinotoshaya kuti rokupei pamusana pokufara. Ndozvakafananawo namambo. Zvaakasiiwa naVaMunhamo, vahosi voenda kuvhu, akashaya kuti ovapei. Nzara yakanga yamunzwisa. Kwechinguva haana kutaura, akaramba achiita masuvanzombe. Aiti akauti musuva mba oiti svinyange svinyange mumukanwa kabi tangarwi usina kutsengwa. VaMunhamo vakaramba vakangoti kana pamusana pomumedzero waitwa sadza naChangamire. Mwoyo wavo wakati seka asi ndokubva vazvibata. Kuzoti zvino munhu anzwa parere mwoyo akazamura achiti, Mazviita zvenyu amai vemwoyo wangu imi, ndanga ndisisagoni nenzara. Chiuyai muchitora ndiro dzenyu. VaMunhamo hapana zvavakataura, vakauya ndokutora ndiro dzavo ndokubva vaenda zvavo kunomenya nzungu dzakanga dzarehwa. Mambo akabva atevera ndokusvikobvunza achiti, Mukati manga muchida kuti ndidye sadza renyu iyemi? Ndosada nei mhuka huru, ndatenge ndavarairwa. Kwave nemazuva anenge akati kubvira kuuya kwawakaita pano pamusha pangu asi handisati ndambokurukura newe semunhu wanga usati waziva panzvimbo. Ndinoona musha uno uri kukufadza chaizvo kupinda musango mawakanga uri. Ichokwadi une rufaro rukuru asi hausati wanyatsogutswa. Pauchava mukaranga wangu ndopauchaonerera. Vahosi vakandiudza zvounhu hwako. Ukava mukaranga wangu wagarika. Ndiwe unondichengeta. Chose chandiinacho chinova chako. Vakadzi vangu vose kusiya kwavahosi vanozoisa maoko kwauri. Unoti pakadii apa? Hapana zvizhinji zvandingareve. Ini semunhu anga ava shirikadzi ndanga ndoti ndofa ndakadaro ndisina kuwanikwazve. Zvokubikira mumwe murume zvanga zvisiri mupfungwa mangu. Mambo haana kumbenge achitarisira mhinduro yakadai. Akakwenya-kwenya musoro ndokuti, Hahudi kuwanikwa nhai. Ndinofunga unoziva chakakuunza kuno nechakakonzera kuparadzwa kwemusha wenyu nokuti murume wako afuge rake ega. Ini handidi kutemeswa musoro nezvisina maturo. Unoziva here kuti takamboitirana naro? Ipapo VaMunhamu vakabva vashatirwa zvisina akamboona, iyo musodzi ichiduruka semvura. Ndyire! Wakauraya murume wangu, ukapisa musha wedu pamusana pokuda kundiwana. Wapedza varume vevanhu nokuponda pamusana pavakadzi vavo. Zvino uri kuda kuti ini ndikubikire? Chokwadi kana ukauraya zvako, chandichagarira chii iwe wakandirozva zvakadai? Tora pfumo rako undibaye kamunhu kepayi aka kanototsva nesora kana rugare runenge rwenda inoruma vatenzi vakaitakura. Uraya! Ipapo meso avo akasanduka akatsvuka kuti piriviri seechapungu. Dai vaiva murume musi iwoyo uyu kwakadai kwakazvarwa mwana asina vhudzi. Kunyangwe iye mambo akazviona asi chete semunhu aiva nemwoyo mukukutu haana kumbotirimuka zvake akatoramba akatoyeverwa kusvikira vapedza shungu dzavo. Aona kuti vaneta kupopota akavabvunza kuti, Unoda chaizvo kufa iyewe nhai? Ndichagarirei munhu wawakasikira moto muziso? Zvakanaka, zvawataura ndazvinzwa. Ndichaita zvinokufadza. Asi usakanganwa ka kuti kana ndokuuraya ndinokuponda pamwe chete nomwana wako. Hapana anosara achimurera. Zvaakanzwa zvokuuraiwa kwomwana wake, mudzimai akavhunduka. Haana kumbenge arangarira nezvemwana paaituka ndyire pamusana pokunyetera asi paakazonzwa zvokufa kwomwana wake akamira akambofunga. Mwana wangu wourayiwa? Kwete, handina mumwe ndiyeyu chete. Dai ndirini zvaiva nani. Zvino mwana wangu, mwana wangu mumwe chete. Asati ambodii nokudii kwose, kungoti agonzi zvake bhobho sembudzi. Hayewa, Ngandisve ndamubikira zvake ndiponese mwana wangu. Kubikira mhondi yakauraya murume wangu. Dai ndiri murume ndaidai ndatiza, zvino ndiri munhukadzi hapana chandinogona kuita. Pamusana pepfungwa iyi misodzi yakatanga kuyerera zvekare. Ko uri kuchemei munhu ati anoda kufa? Ndotora pfumo rangu riri panze ndokubaya iwe nomwana wako zvopera. Aiwa Mhukahuru mati mungadaro here? Inga munongotiziva wani kuti isu vanhu vavakadzi tikanga tashatirwa hatizozivi zvokutaura tinongobvotomoka. Sekureva kwamaita zvose zvitsvene mundichengeta ndichirera mwana wangu uyu. Zvino chinyarara unzwe zvandinoreva. Nyaya yatakurukura muno ngaiperere muno handidi kuinzwa kunze. Ndinofunga kuti hauna kutaurira munhu kuti musha wenyu wakapiswa pamusana pokuti ndakanga ndichida kukuwana. Kwete changamire, hapana kana nomumwe zvake andakaudza. Wakaita zvakanaka, dai wakangozviti bufu nhasi pako paidai pakuperera. Unoziva here zvinoitika ukafushunura zvinhu izvi? Ndinobva ndauraya iwe nomwana wako. Kubvira nhasi uno kana mwana wako ava kuziva anofanira kunditi baba. Handidi kuti azive kuti handisi baba vake. Kubvira musi uyu VaMunhamu vakabva vava mukaranga wamambo. Kubvira musi uyu Tanga akabva adzidziswa kuti baba kuna Ndyire. Kubvira musi uyu VaMunhamo vakatsunga moyo kusataurira ani nani zvavakanga vakurukurirana namambo. Mushure mekupiwa imba kwaVaMunhamo kwakangopera mazuva mashomanana vahosi vamambo vakabva vafa. Vanhu vazhinji vakachema chaizvo asi vamwe vakadzi vaNdyire vakatofara kuti vosara vodiwa zvino namambo. Uku ndiko kupera kwechitsauko.